Good morning Zimbabwe. Good morning everybody. Ndadzoka zvekare pari kupisa iko zvinezvi paita nyaya yekuti zvoni hurumende yavaMnangagwa yodzosera mapurazi kuvarungu. Nyaya iyo iri kutemesa vanhu vakawanda musoro, vanhu vakawanda vari kupopota, vanhu havasi kufara nekuda kwezvinhu zviri kuitika izvozvo zvinova zvinhu zvakonzeresa kuti magenerals vanga vakazvinyararira zvavo vatange kubudikira, varwi vehondo yerusununguko vanga vakazviendera zvavo kuretirement zvavo vakaretire vari kudzimba dzavo kana kuti kumapurazi avo nedzimhuri dzavo vatange kusimudza musoro vachida kunzwisisa kuti chii chaakuitika panapa handiti. So nyaya iri panapa muri yeZimbabwe iri kutenderera, iri kunyanyisa kutemesa vanhu vakawanda musoro ndeyekunzi Zimbabwe will return 67 farms seized from European nationals under its controversial land reform program as President Emmerson Mnangagwa's government moves to repair ties with Western nations and unlock debt relief after more than 2 decades of economic isolation. Ndo reason iri kuda kuzonyanya kuitirwa zvinhu zvese izvi, nyaya ye-economic isolation ndo yavarikuda kuningirira. Iyo yekuti munhu anenge achida kunana IMF, World Bank chinchi kuti vakwanise kudzokawo vawane kahukama kari nane plus nekuzoona kuti takatora hedu mafamu aya. There was the other guy airima, so airima kana chibage chacho kuZimbabwe ari one zvekuti chibage icho chairima aikwanisa kuti ndikona kufeeda as a nation mese pa one farm pa mafarms ake the way aizviita, but akasvika pakubhekana akabuda muZimbabwe macho kusvika aenda akutoitira ari kuZambia ende kuti achadzoka pakupisa, but I'm sure kuti he is one of the guys angangodaro ari mumwe ari kuita se ari kutsveterwa kuti anga achita se achuya. Saka muri yeZimbabwe ndisandapedza nguva panapa ndo paKulian TV tichidzvedera nyaya tichidzikana tichienda. Zvakakosha kuti ugare walike this video kuitira kuti shoko rifambe mukwanise kunge muchinzwisisa kuti chii chiri kuitika nekutora nzvimbo. Right. Nyaya iri panapa yakamira so the land was never a program, it was the revolution itself. Reports that Zimbabwe will return 67 farms to European nationals are not merely a political reversal, they are a repudiation of what this nation's liberation war fought to achieve. I have kept my silence on many things. I have watched and I waited and I have given the benefit of doubt where I could, but this I cannot ignore. This I will not ignore. Reports are now circulating and no official voice in Harare has moved to deny them that the government of Mnangagwa intends to return 67 farms seized from European nationals under Zimbabwe's land reform program. The reason given in the familiar one to repair ties with Western nations and to unlock debt relief after more than 2 decades of economic isolation. I understand that weight of debt. I understand the pressure of isolation. I spent my career serving a country that was sanctioned, verified, and economically strangled by those same Western capitals. I know what that costs a nation and its people. But what is being proposed here is not pragmatic concession. It is a surrender of the foundational principle upon which this republic was built. We did not carry weapons into the bush, so the 60 years later a Zimbabwean president would hand back the land to the people who went to war to reclaim it from. Let us be precise about what the land reform program was and what it was not. It was not a government scheme. It was not a development initiative. It was not a poverty alleviation programs. Through it served these ends. The land was the central grievance of the liberation war. It was the reason our mothers sent their sons into the bush. It was the reason the sons did not come back. When the Lancaster House Agreement was signed in 1979, the question of land was deferred, suppressed under the weight of political compromise. For 20 years, Zimbabwe watched white commercial farmers retain vast fertile acres while black Zimbabweans worked as laborers on land their
great-grandfather has been removed from by colonial force. The land redistribution that began formally in 2000 was not a whim. It was a reckoning that had been delayed for 2 decades long. To reverse that now hand those farmers back to European nationals in exchange for Western goodwill and debt relief is to concede that the original Caesar was wrong. It is to accept the Western narrative that the land reform was theft rather than restitution. That is not a trade I believe this country should be willing to make, not at any price. You cannot mortgage the revolution once you sell it. There is nothing left to govern in the name of. I do not raise this matter in isolation. Those who have followed my previous writings will know that I have been deeply troubled by the trajectory of this government over recent years. I raised my voice when Constitutional Amendment Bill number 3 was introduced, a bill designed to extend one man's hold on power beyond the limits the peoples themselves enshrined in the 2013 Constitution. I was told the CAP 3 was about stability. I was told it was about continuity of vision. I was told to trust the process. Now I'm being asked to accept that the land, the one irreversible achievement of the liberation struggle, is being quietly reversed also in the name of pragmatism. These are not unrelated events. They are form of pattern, and the pattern is this: the principles of the liberation, majority rule, land sovereignty, constitutional fidelity are being traded away one by one, not in broad daylight where the people can debate them, but through the quiet executive decision made in the corridors of power and presented as faults accomplice. Ndo mashoko ari kubuda kune magenerals panapa vachiramba nyaya yekuti zvoni vamunangagwa vadzorere mapurazi kune varungu. Nyaya iripo ndeyekuti aiwa kanzi takaenda kuhondo isu, ende chakuitika ndechekuti varunguwo pavakazoenda vanga vane narrative yavo yavaipa yekuti zveland reform wakanga uri umbavha chaiwo chaiwo waiitika. Handiti saka ndo nyaya dzakunetsa kuti saka it now looks like zvaakusapota zvinhu izvozvo. But one thing chiri panapa chiri kuti chinzwisiswe nemazimbabweans ndechekudai, so pana nyaya CAP 3 iri kunetsa. Uyo akutotanga kutodedzera kuti takumbodzosa 67 mafarms takuita sei. These guys they know kuti okay, even kune vamwe vachada zosumudza musoro ava team iri rakatorwa mapurazi riri bhita vachatanga kuti but this guy is right, yes he deserves to be in the office until amen waroda kusvika ko. Why? Because atotanga kutodzosa mafarms, atotanga kuti aiso zvakutotanga kutogadzira another narrative ikoko zvakutovhiringidza. Inini ndakazvitarisa, it's sort of something chepolitics chekutongovharana kubatana kumeso cheko but zvichizocosta because hazvinakidzeka kuti vanhu vakaenda vakanofira kuhondo. Chinozosara chichinongedzereka chii? Hondo yacho ndichazonzi kuitwa kwayo yakaitwa yange ichimboitirwe chii? Ndo zvimwe zvinhu zvichatanga kutemesa vanhu musoro panapa. But muri Zimbabwe, without wasting much of the time, regedza iti vatangonzwa nekuti panapa pane zvakawanda zviri loading, zvakawanda zviri kuitika, zviri kutaurika, ende zvakakosha kuti zvinge zvichisvika munzeve dzenyu. Saka ndichada kuti tigare tichishandisa mukana uno wokunzwa nyaya yacho yese iri kutaurika futi panapa, so that zvinozouya zviuya zviri mberi. But ndisati ndaenda zvangu gedza ndibva ndatokuzivisai mazimbabweans, ndichazoisa flyer apo ramuchaona iro. Kune vanoda kuregisterwa macompanies nekuvhurwa maFNB business accounts muno muSouth Africa vasina mawork permits kana mastudy permits, ndiri kuti mukana ndiwoyu. Batai company iyo inonzi Education Research inotungamirirwa nevanonzi Mukoma Owen, ndiyo zvekare shasha yega inokwanisa kukuregistera company wokuvhurira FNB business account usina work permit kana study permit. Saka garai mavabata mutaura navo vokuregisterai, ende namba dzavo dzikureva kuti vari nationwide, vanokuitira vari kwavari ikoko iwo uri kwauri ikoko. Saka unozodei chimangwana, gara wataura naMukoma Owen veEducation Research vakurovere basa nguva ichiripo, zvinhu zvako zvobva zvototanga kutofamba. Izvi so zvomanje manje regedza tiba nakokusiyai makateerera tichiteerera tese zviri kutaurwawo nevari kutaura panapa. Idzi nyaya dzeCAP 3 dzadetsa dzinoona kuti dzakusvika pakudzosesa mapurazi zvakuti nyaya dzacho anenge atori mahwani. Saka regedza tisatambise mukana tinzwe zviri kutaurwa panapa. Vachimhorosa vanhu izvi
zvinongoda kungonanga pagomba panyaya yako kuti mutana zvino zvinhu zvayazomushatira mudhara wenyu uya gore rino vanopavanga indakakuudzai kuti ndine imwe patience imwe isingaiti vaya mukati haidzopenga wedzi ini ndine patience dzimwe dzokurevesa zvezi chirega muone kwazvakuenda manje vakada kunodana Ramaphosa akazoonza iwe matama andazoti akapombegwa mweya atomabovora inda kunyika kwako hoyo wosvika kunyika kwako wosvika kune chibhebhenenga chakamumirira kuti iwe Ramatamela iwe isu tiri bhizi kuti iri data windi riri nesagare dumbu iri takarifuridzira zvinhu zvaro zvose munoti tiri kuri investigator iwe ndo vanhu vaunondochamwanidzana navo uri kuzama kuda kudii iwe ishamwari dzavamunangagwa right saka wakaenda kunodii hwao ogwa mastatement vamwe voti akashanya zveushamwari bhavo vamwe voti akatumwa ndo rinonzi disaster manje zobudisa pachena kupata kwevarume vakuru ende kazhinji ndogara chivaudza vanhu kuti pressure zviya zvakafanana chero nesu tinoona bhora ukaona timu yenyu yava under pressure zviya uziva kuti anytime on go inogona kungopinda mugedhe menyu rovera mugedhe mako chaimo ukaona muchitamba UEFA final wonzi mu87 go 1 kana kuti mu73 ngatidzisire mu73 wonzi go 1 apa mune muchirohwa nechitimu chinenge chisina history saka imi mune muri machampions muchidefenda championship yenyu munenge ma under pressure manje muona kuti panapa zvinhu zvatoshata pana muri busy kuti mudefende but pressure manje inenge isingachakubvumiri izvozvo nozodzwa ko defender vapinza mune timu avo uzati zvadhakwa because statement rakabudisiwa neSouth Africa about visit yaRamaphosa nestatement rakabudisiwa neZBC anogwisana haatauri chinhu chimwe chete woona kuti kudzungaira kuya kwapachidanho chakati kwirirei manje uda kuzama kudana politburo vakomana kuti itai zvamapolitburo enyu koko kurumidzai muinde pakundosaina mutemo wenyu womuri kuti wakavhotegwa nevanhu ipapa iri data windi iri ramoti mudhara renyiri rakamirira kuzoti ini handizvizivi hamuna kumbondiwa ndichiti 2030 ndo statement raakamirira kuzotaura ipapa Munangagwa mumuteereri ini handizvizivi this persuaders tozviziva takaita kare zvekupusa zviya zvokuti tinenge uchitituma kuti tiite zvaunenge zviri mupulani dzako ike zvino hatichaiti zvaunenge watituma zviya zvakabisira zvezvo kuti unenge uchiziva kuti kandikadai vachadai kandikadai vachadai ike zvinoita kuti kana ukadai uchiti tichadai zitodai we know that your next statement rauchabudisa nderekuti handina kuvatuma vana ziyambe kuti vaite dhisi nyaya yekuextenda term ndo statement rauchabudisa isi tokubvunza kuti saka wanga wakanyararirei nguva yese vanhu vese vachikonzera bongozozo vana David Cotard vachirohwa vachitorerwa mafoni after that munhu akatora foni tomuona futi mangwana ari kunze iwo wakanyararayo vanhu vachibudia vachiti isusu tinomirira ED kuti mumwe nemumwe anenge aramba kuti ED asvike 2030 achitonga tomuridzira futi iwo wanga wakanyararirei kana wanga usiri kudii rimwe chete newakomana wakazotuma sei kuti mukadzi uyo anaunze kuti wechiwenga kana usingakutsigiri 2030 resigna wanga uripi panguva yaMugabe pane zvimwe
chinonzi mukono wesamba rafuta waiti ini ndinofana Mugabe wainzi Chipanga. Zvakazoti nguva yasvika bambo chiuya mufe zviya zvamaitaura zviya muchamanya vana chavangu sewe chavanguwo ndikasangana newe muchamanya zvokurevesa chaizvezvo vese vana Daniel Garwe mucharodzwa nokumanya zvokuti dai ndisiri pamhepo ndingadaenda kudza munopa mama chete manje hatichazvitauri because ndiri pamhepo. Dai ndisiri pamhepo ndaikuudza kuti munopa mama chete. Rezigadziro kushata riya rakapuwa mota gwendogwapera riya ushiya kuti mukadzi ivo varume vane zvivindi unovata sei mujira nechinhu chakadaro zimukadzi riya resisi riya raipururudza rechiti kwai nhume dzenyu tazodzinzwa. Munhu unoshata, munhu wemukadzi kushata mashatiro akadaro iwoye. Mupedze moti kwai munhu wakadaro angaita mwoyo wakanaka, munhukadzi akashata zvakadaro izvezvo. Mungatarisira kuti kwai munhu akadaro angaita mai. Vanhu vakadzi vakashata pamesa meo ndichi zvakafanira rimwe riya saga remukadzi riya rokupindura kupariamendi kuti nyaya dzemanesi unokwana papi. Ushiye kuti Mwari wangu chiiko ichi chaidekiiteikezi. Nguva yekurwadziwa maZimbabwenzi yakadarika. Ike zvino tiri kunzwa masimba aimbonzikwa naBhobho madhezi ayaya echiti kuti edu akasiyana naBhobho ekuti Bhobho anga ari nhema aiti kwai ndiri kuda kupinda muzana. Isusu atiri kuhwandei chokwadi. Ozva chiro tichigwadziwa so but kugwadziwa kwedu kwadhizovewa so. Pane zvatiri kurongewa naMwari mani. Mwari akanaka mazuva ose. Mwari mukuru. Finally. Mwari akanaka mazuva ose. Vana Chinamasa muzviita vanhu vakangwara zvingaiti kuti anytime pamangoda munongochinja masetimenti. Munyepa kuda kuexplaina so zvimwe zvinhu zvomuzoita zviexplaineki. Kunyepa kudzungaira nhema. Muchapamanya iwe Chinamasa. And iwe Chinamasa dai wanga uri umwe munhu ungadai wakatotendeuka kare because history yako inorepeata the same thing kuti uri chiganandi chimwe mutengesi umwe usingaiti. Chazoona zvei. Ayo masambara futi hatichatauri nezvavo neuyu unoita sokuti wabva muchigayo umoti chagwirei woita sokuti mugayisi. Chazoona zvakuti zvibvunziso zvichadhayiwa zvose izvo. Ndiri kuona zvimwe zviya zvaimboita dzungu zviya mazuva ano zviri kuita zvakuonera manje tungwarara zviya zvakuonera kuti zvinhu izvi kwazvava izvi. And hapana achaita change down pakati penyapa. Rambai makadzika materi nespeed dzenyu dzavamuna dzedzo tungwarara. Don't reduce speed. Rambai makatsika vakomana. Musaita change down zvenyu kana turn around. Hapana munotomboda kuona nje turn around apo. Vese vanga vachiti 2030 rambai muchita 2030 yenyu yeyi. Munopamanya chete. Muchazviona. Handina zvimwe zvingangotaura. Handina.